Regular tu. Phone set ali kawa. Ni pateni vangu vanitone phone ito ngesekiro. Yakatenga kumatsotse ukaka. Saka tamena tiri pa extend kuti patenzokane nochanzwa kuti chitiri ramena si. Then tiri rutaura rakanaka kuti dai pakatoya kubhati because taneta nengora mati chimwe tinyama patana. Usaka this time kuda gwati. Kukambuzi katakatenga page 2 kakaita se. Ivo. Oh, wakabiirwa futi phone. Kabiirwa. Kabiirwa chirudzi. Ndakadhakwa heavily. Uchibva kubusiness. Wangodhakwa ni? Ndakadhakwa ni ndakada bootleg sales ne super. Hey, munhu wani. Super ndazomboipedza kuimwa. Yakatozobiwa imipeni yakatopedzwa nematsotsi. Saka paratoenda kubva kunoona ararabhira ndotofambira. Saka amadhoketi mangani mafoni aya. Aiwa, ndakazorikafa ndega. Oh, saka iri ndo idhoketi refoni rechitu. Yatakapedzera kutenga. Tione dhoketi racho. Oh, iro wakanyora wega. Oh, ndiwe wakunyora madhoketi. Zvoitwa namapurisa acho anongoramba kangogara. Ona. Saka zishandika kana uchinyora wega dhoketi. Aiwa, zvinoshanda. Nokuti mapurisa acho anoda kubata munhu umusungo omisa mukati. Zvomarikavhari vanogona kuzopedzera vakatora foni vakaikwepesa. Iwo mapurisa acho. Vanhu vanokwana kugaura kuti sendo kuti vanozonasi 14 June 2022. Mapurisa ndo mari. Oh, saka zvekutoti foni yakanzi yarikavha vanoitengesa mapurisa. Vanoitengesa. Saka utrust mapurisa? I trust them, but they are also under influence of alcohol. Kana bavara vanogona kungozvitadza kupedzera kuti afoni ngatitengese zvokudai. Chaunozorika hapana. Isusu kuti takuda kuzvitwa mapurisa vanogona vachikuti mirai. Atikuona. Saka iwo watomupurisa kaiwo. Ngozi dhoketi wanyora wega. Inini ndakabirwa zvinhu zvakawanda zvokuti I cannot safely say kuti ndikataza kuti ndiri police officer. Kwanza kuzviita izvo. Kuzi kubasa kwatinoshanda isusu. So far ndatofa nge-tax collector. But isusu mechanics kugadzira mota ne-road engineering. Okay, ndokwako ikoko. Kwataisa izvo ndane card rechi zvemaplan. Plan kuti I can even architecture this and that. Oh. Saka Gweja utore kumberi ka. Unokatazoita kumberi sei. Hey. Ndiri chiku. Step andiri kungoita councillor. Zviri official zveZimbabwe yesi. Nemachinja hayo. Anditi. Zvinobva zvinoita advanced. Okay. Zvinoita advanced. Saka unongori councillor wechi manje webato ripi? I apply in the auspices of Zambia. So I'm waiting for the general elections next year. So that there is a certainty. Okay. Or else we are operating in our auspices of Zambia. Digital communication edu ya. But I will fail amani kuti kutakabirwa phone by pakuda kuzvakuti womera. But kuti ute councillor unofana ngojivhita ka iwa uvhite ka. Ndovhita. Ogeze ha. Kuvhita ndovhita. Unoziya ka councillor azvino kuti unogara ngora smart. Ndiriwa. Ichiri nguva yema elections kuti unogona kuzoitwa ngepamwe uri mhini usiri. Bozisa tingapinze munhu pa councillor asingageze ka zvikude. Aiwa, we are not going to vote those vote. I don't know. But you can simply say you are talking to a respected personality. Whereas if it's easy to go upon. Since the council yatitooneka tine about 409,000 yatakaloda irudiwa nezvekuitira road rehabilitation yatoda kuita. Kozobva kuita zvakare ma-t-shirts achadiwa futi. Kozoita yegwati yautaura iri kudiwa. Foni irikavwe. Masarani asatani pa memory card rangu ne memory card. Wagadugu. Ne sim card. Arikuti. Ne sim card. Saka ipapo
But yo let a councillor usana send futi mume. Ona noshi. Zvatokutaura kuti chakaipira munhu kana wakuti mu MDC unogona kutanga kutaura kuti munhu mukuru iwewe. Azvizi? Izvozvo ndozvibhambi chekuti kana kuti mizi zvatikuita panapa zvinogopera. I'm very expecting that highly that if next year comes, I'm going to make sure that maybe I'll move with the car. Okay. Will they give me a car? Okay. If I move, I got to want to donate to Toyota Nadi. Can I guide? You would say for what full is so much out of what is that to by next year, no go to family Toyota guy. I believe it. I believe it kind of screens and number to come and say the cat. What you wrote under? Kungang and she wrote and look at what I was Maroto. As is Roto. As is Roto. I can even produce my campaigning trails at Agafamba now. The council is very peaceful because the council is not the MP. A council in again, my MP and my councillor 8. Okay. My 16, my 4. Saka, there's no farm ambition. We are very mighty. Utonyeba, utoa jowadiri. Utaura because I was see. Saka shout out to what did. The man that funds the council of Musi. I don't know the Anton Chenga. The young was so long to win. And India to win. Unyebe. Ayo, Kuno but my elections there at an account. No go down, no go count, you go count over Mirasani. I was part of the campaigning team, the Mbare South Constitution. That is different. That ongoing will is if I can be allowed to count the votes. But Charlie at that time is younger, good Takano, the way to cancel take a vote. I don't wait. But this time we are hoping we are going to vote for the MDC Alliance in the ZIP. Can I go to NPF? Ni Shakarishi, MDC, CCC. EDP, actually, Shingoramba, because we are not going to know. Also, EDP, do I'm not my now, don't be saying. President, I just said a president, I know, can I sing a Shara in terms of democracy chat? Munguripo, Kawanda, you go to Ripo, and a Maya Ripo, Gweja Futi, Wangana, Aripo, my son in Central. I don't want to talk to presidents. Sayo Rungora kuma councillor go. Yeah. I think I know. But you no vote nani, anokuvotera ndiani. One, I can want. One I want. Isn't I'm expecting good day cookies dzangu dzaita surface matsotse Mbare. Zvanita anobaka naye cookies panama. Oh. Vanobachirudza. Zasa kubala ino chengeta mbozo tanga rishandisa usiku. Line rakajiswa mstamako. Novhariza. Asi chibambi panama. Kuti zvitanzi. Matsotse Mbare. Tambaika. Pamwe pane munhu akatokubira chimwe chinhu. Autamba namo ndiani? Namo yatinogona kuti tichitamba. Ngoza kuti akufana kuti kamboti timboro kana drink. Ari mboro drink tunazoraza kuti tiri mustyle.